Muri yeZimbabwe tiri kuona kuti vamwe mabusinessmen nevamwe vashandi vanogara muZimbabwe vari kuona kuti aiwa zvinhu zvinoitwa naJustice Luke Malava necorruption yavanoita aiwa iri kukonzeresa kuti vanhu vemunyika vatambure, uye anobva avaedza kuti ngavasiye basa ravo rekuva corrupt nekupasa dzimwe nyaya dzevanhu. Muri yeZimbabwe sati amuendera mberi nenyaya iyi, aiwa ndokurudzira ibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon kuti tamushana mabhudhitsi andokupa pano paZim News Live. Saka iyi nyaya tiri kuona nekuti muzvinabhisimusi Tendai Mashanana anoti Justice Luke Malava ngavasiye basa nenyaya yekutungamirira bhenji rine uori nenyaya dzebonde mumatare edzimhosva uye kupiwa mapepa emhosva dzakakonzera kuti varasikirwe nebhizimusi ravo. Saka tiri kuona kuti uyu anonzi Tendai anoti aiwa ngavasiye bhenji ravo rezveuori nekuti zviri kutoita kutoti kunyange mabhizinesi avo avadhakwire zvevabhurokere. Saka tinoona kuti anovaedza achiti aiwa Justice Luke Malava ngavasiye maex avo ecorruption. Anoendera mberi vachiti vakanyora tsamba yavo kuZimbabwe Human Rights Commission, gurukota rezvemutemo Zimbabwe Anti-Corruption Commission, Zimbabwe Gender Commission pamwe naSachigaro wekomiti yezvemutemo muparamende. Saka ndozvarakanyora achiti aiwa akatonyora tsamba kumakomishens akawanda achiti aiwa Justice Luke Malava zvavari kuita hazvichaiti, corruption yavo yanyanya ngavasiye basa. Muri Zimbabwe chibotudzai mafungiro inoti kudii pamusoro penyaya iyi yekuda kunzi aiwa vaLuke Malava ngavasiye basa ravo recorruption. Pine mucomment section medu mutudze mafungiro enyu amusangana kusubscriber kulike kuchonotana on the bell icon kuti tamuchana mabhudhitsi andokupa pano paZim News Live.